Tete makadi. Tiripo makadivo. Tiripo dambudziko iri resewage rane nguva yakadi muinaro muno muchiwaridzo. Dambudziko iri tane makore. Tane makore akawanda. Vanzvadzi vaSylvester zvinhu zvakamira zvakadai so. Zvokuti nevana vacheche ava zvakatooma. Vekanzuru vanombouya vombojokonya jokonya. But vanotora time kana tanoripota vanogona kutotora kana zvekuma 3 weeks vasina kutombouya. Saka nevana ava zvinhu zvinombotimirira zvakanaka. Vana ivava vanenge ndoma vanoswera vari vachitambisa mvura vachidimwa anenge achingowira imomo. Saka utano chavo hunombotimira zvakanaka. Chikumbiro kukanzuru dai vatibatsira, dai vatimirira semaresidhensi avo, vakoshesa kunyangwe neutano hwedu. Iko zvino zvikuno kuti mweya mumwe wakanyanyisa kuti kana kwadoka hatikwanisa kana kuvhura madhoo. Mweya wacho unosumuka zvisingatoiti. Saka nevana zvakatotiomera vaSylvester. Pamunonomhangara pachona ipapa muchitaura kuti zviri kuramba zvichidzoka, ivo vanoti chii? Vanouya kuzogadzira vachona vanotaura chii? Chavanotaura kuti chii chinoita kuti rirambe richingodhuguka dhireni irori? Vanouya vakomana vachigadzira vanotaura kuti mapaipi awa amadhara, madiki akurirwa. Saka vari kutaura kuti zvona vanofanira kuisa mapaipi mumahombe. Saka ndozvo vanoramba vachitaura. But mapaipi mahombe acho kubva tagara hatisi kugadzira mapaipi mahombe. Hatisi kumboona mapaipi acho achiuya. Vanongoya votaura saizvozvo vogadzira. After 3 months poita futi same problem. Saka hakuna vanhu vari kumborwara here panzvimbo dzinedzi vachine mudumbu kana kuti vachipedzisira vaenda kuchipatara nokuda kwekusangana kurwara obviously vatafumanei. Tinogara tichitongotorwara kuno kuti vana ivo vandakabata uyu wandakabata uyu last week chacho akatombowira umu. Nokuti ndichikirina mumbo munongoona vana vachitamba saizvozvo nevamwe unongonzwa kunzi mwana awira. Saka zvikumbotitira zvakanaka hanzvadzi. Rimwe dambudziko riripo nderekuti tiri kunzwa kuti mabhini haazi kutakura. Mabhini atatomboziva hwazi kuti akapesa rini kuuya taitomboisa kune rori rodhi yekuseru katisati chakanga kambouya mukuona rodhi takagadzira tega pafirst lockdown yeyi varumodu ndo vakagadzira rodhi. Kanzuro yeiti hatisikwanisa kumbouya nekuti hakuna rodhi takagadzira rodhi. Vati mabhini havasi tombotakura mabhini. Asi vanhu vachibhadhara maretsi. Tinobhadhara maretsi as obvious always tinobhadhara. But mabhini nesuwa kunongo zvakatonyanya. Kudambudziko rinoita kuti vasatore mabhini nderekuti havana mota. Kareko vaiti zvona hakuna rodhi. Tichisa nerodhi yekuseruko. Ndobva varume vedu vagadzira rodhi. Iko zvino pane bridge apo. Kanzuro yakavhura apo pana mai apo. Pakavhurwa mugero. Wakagara makore nemakore nemota tichitenderera kudai so. Vakagadzira pafirst lockdown yeyi. Mabhini akangoendofunga 2 to 3 times. That was that havana kutozomboya futi. So handizivi kuti problem yavo apa yayei nokuti bridge takagadzira rodhi yaveko. Saka marara achona ari kubuda mudzimba uko maraini saya marara iwayo ari kuendeswa tinoisa patakakura apa kuti bridge uko ndokwatinoisa ikokoko ndokwatichinonorasira. Ende tarasa ikoko vana vedu vava pakangopera 2 minutes vanoda vachinononhonga futi ikoko mapampa zvimagaba zviizvi. Saka chikumbiro kuti dai kanzuruka yatikoshesawo semaresidhensi. Mabhini atakurwa suwa yagadzirwa zvasitomboita zvatafumane zvakatotiomera nevana mweya watinofema handizivi kuti kanzuro inoti kudii nazvo tichirarama upenyu hwakadaro. Imagine mwana uyu ndakamunhonga umu ndakarwadziwa inini ndakashaidzwa ndodii ndakamugeza hangu but zvisina kukwanira samai kuti choshwa ndinhonge mwana umu. Ndomararamiro edu atiri kuita vatafumane chikumbiro kuti daika vachitikoshesavo semaresidhensi. Suwa kugara nesuwa imvura ine tsvina yakanyanyisa kuti shuwa mwana zvinombotimira zvakanaka. Takatsamwa zvisiri kutomboita. Saka chikumbiro dai matisvitsirawo kumusoro ikoko tingoni mari tiri kubhadhara wani kuzvii zvisingagadziriswe. Kansila wenyu kuno kundiani? Ari kuziva here zvedambudziko racho irori? Kansela tinomufonera sometimes hatodayiri foni. Tinomufonera kansela sometimes hatodayiri foni. Saka zvakatooma. Aiwa maita basa tinotenda zvikuru kwazvo. Tinotenda. Dambudziko resewage ritane nguwa naro. Bosirombo takaita ukambogadzira rombomira saka handomaona kuti takatogadzira matrench kwazvo tiringoenda nonasa kuitira vana vadiki vatinge tiinawo.
saka takaona kuti takasiya pakadaro rinodhubhuka ropinda nemudzimba ezvino zvinenye vana kuti akutoshiya todii kanzuro yachinga takaiudza inogonata mazuva pasati pauya but nenyaya yevana tinda kuita zvirwere chiriko nekuda kwekuti takagara rakadai so nekufamba kunechita vanhu tinda kutyika zvirwere tazine magadheni edu dhuze magadheni saka protection yacho toda ivo vakurumbidze kuti gadzirirawo kuti zvinhu zvedu zvichitiro zvakanaka. Kune zvekudya muri kurarama sei nemweya unobuda? Tova nechijairira chokutoti mweya wacho kuunzwa ehe unouya zvayo but zvidzidzi ane maflu tenda kunodyira mumba semwe toita zvokubika madonazi madii kana padaiso hatitobiki. Kuvana manje vana havambotambira here mvura iyoyi? Vanototambire pavanenge vachitokanda tumapepa twamuri kuona vanenge vachitotokakanda nekuku kanobuda nekuku vachitokateera kachienda kwavanenge vachienda mukuona vamwari apa vamwe avo vakamirawo kwavo vanenge vari. Pamunoripota vanoti chii? Dzimwe takaripota ngona kuti mota hatina pamutombotsvaga tokambopiwa karori nevava takaisa petu takadoneta mari mudzimba takaisa petu takanotora vakauya vakagadzira so ipapo pane ripoti yakaendawo nemarumwe zuru saka nanhasi havasati vasvikawo kubva kuseni. Handiti kune sangano remaresidence association kunokuro kuti vanhu vanogona kubatana vachinotaura nyaya yavo imwe chete ichidzikwa kucancel? Hatisati tambodaro. Ambuya munogara padhuze nepanapa tiri kuona pane dambudziko remasuweji rakatanga rini? Dambudziko remasuweji ratova namakore masuweji achingobuda achidhubhuka kudai so tatova nenguva tichitambura nenhau yesuweji iyoyi. Kanzuru yakambouya ichigadzira yomwaya zvimishonga yobva yaenda tomborerukirwa asi gore rinori pakatanga lockdown apa ndopavakauya nemapaipi zvikanzi akukugadzirirai zvakanaka permanent hamuchazoioni futi suweji asi zvakatora nguva yese nofunga 3 months pakangoshama pakacherwa rodhi yese vazopedza ndokubva vavhara kudaro asi suweji haina kumira yakabva yadhubhuka mvura ikamboita stagnant kwakaita kunge paora ndobva vazouya zvikanzi tiri kugadzira futi ndokubva vaenda nanhasi asi mapaipi vakaisa manyowani asi ndiri kufunga kuti vanhu vavakashandisa ndovanga vasingazive kugadzira. Saka zvikwamuri zvinokonzera dambudziko rakaita sei kana muchigara mune masuweji asingagadziriswe zvakadai? Dambudziko ratinaro nderekuti nguva yemosikito tinokuwara nemosikito nesuweji inenge yakajenga kudai so iyi plus tine vana vanenge vachitamba vana vadiki vanonetsa kukontrola vanenge vachipinda masuweji nokuti havazive njodzi yemasuweji saka tiri kuda kuti dai makwanisa matibatsirawo dambudziko remasuweji rapera plus munhuwi chaiwo haudye zvinonaka namasuweji. Kana mukaripota zvinotora nguva yakadi kuti vekanzuro vavo yozogadzirwa? Vanoya pavanoda nokuti havasiri vari kunhuhwirwa isusu tisine nhamo panapo ivo vanoya pavanoda tatambura izvozvi yatova nesvondo ichiyerera kudai so chipa ripoti vanongoya votarisa kubva vaenda hapana anogadzira. Aiwa tinotenda kuti vane zvavachakwanisa kunge vachiita maita basi pane zvimwe zvamunoda kuwedzera? Aiwa tiri kungokumbira dai mamatigadzirira taonawo kurarama zvakanaka nekuti izvoni suweji kai hazvina utano kuramba tichiona madhodhi pese pese kudai so ngavatigadziriro tiraramewo zvakanaka semaresidence wakadai so. Nguva yareba zvokuti vanongoya vangogadzira vosiya zvoerera kudai asi tane nguva yakareba tichingodai zvinoti suweji yoyi ikadai so mvura kune kusina saka nevana handimbokona vana vatinawa kwekutambira hakuna mese mugoronga iyo suweji yaane nguva yakareba zvakanyanya asi kumbotinzwisisa. Kana mukanoripota vanoti chii? Havauyi vanongoti batanidze mari voyotigadzirira shoma vaenda zvavo. Mari yekuti vagadzire? Mari iyo ine risiti here? Inenge isina. Zvirova kuti vanenge vachida kupiwa mari dzechioko momwe kuti vazogadzira basa ravanofanira vachigadzira? Pandirombodza kuti veema vakambouyawo vachizotarisa vakatiwo chii? Veema vakauya vakafonera injiniya akauya akati ndakunodza vakomana asi hapana chakabatsira. Dambudziko iro rine makore here kana kuti ndezveiye zvinezvi tapinda mulockdown? Aiwa rane makore kunyanya mulockdown muno muratonyanya because hazvite mulockdown muno muratonyanya hatina rubatsiro rwatukwana kana vakauya kuzogadzira vamwai mushonga wekuti tidzivirirwe vanongogadzira siya zvakadai isi tisi tozopinda bhizi yekubvara nemavhu ipapapo. Saka nevana muri kuita sei? Tiringovachengetedzawo vana vachona vamwe vari kutombowira nezuro vamwe vakadzidza masuweji momo opa kuti mwana ajamba apaita anotowira cheta saka zviri kutikanganisira utano hwedu. Chikumbiro chenyu? Chikumbiro ndechekuti vatinzwisawo vationa sevanhu kwete tikaripota kuti masuweji votoona kunge ndezvekudya nazvo kugara nazvo tichidya nazvo havauye havatirimuki dai vanga vachitirimukawo zvina nekadai vanga vachigarawo mudzimba dzavo vachionawo so vaifara here
saka chikumbiro chedu ndekuchikuti vatinzwisisewo vatigadzirirewo. Iyi migero ndeyekuzocherera vanhu mega here? Tatochera mangwanani twega twega kuti zviwanewo kuerera zvichimboenda zvakadai, but at least ndokudya kwedu. Kuchidya mumba umo unenge uchingonzwa mweya, uchirarambamo unenge uchingofema mweya uyu. Isu vamwe tinorwara manje tinenge takutozarirwa nemazimweya akaipa. Iyo zvainenge ichidhuguka mvura ichidai so mukati medzimba umu mutoilet inenge ichitawo sei? Inenge ichikwira, hatichatoshandisi matoilet akutoenda kusama. Inenge ichikwira, madhodha anenge achikwira padenga, saka ukangoshandisa toilet watozviparira. Inogona kutodhumbuka nemumba yaimomo ichibuda panze. Zvokuti kana mukaflasha ino hapana kwainoenda? Hapana. Vakatomboya vakaona asi havana kana chavakaita kana wani. Kuti haupenyu hwedu hwatova panjodzi nevana. Apa rane 3 days sewage richierera papa. Vanhu vakamboisa report asi vanhu vacho havasi kuresponda. Izvozvi sewage raakutopinda izvozvi kana mukati memudhuri mvura yatopinda. Ndendodhambo yakavhura mugero asi hazvisi kushanda. Ndoke kutanga here dambudziko musangana dambudziko remasewage iwayo ari kuyerera mukati medzimba nekuseri kwenyu? Akasi kekutanga sewage rinotomboflowa kwese kuseri uko richibloka. Kana kwese riri kutondoafektawo kana musika wangu. Zvokuti handina kana mufaro. Kana vana vanokambaira takutogara takatosungikana kugara wakabereka mwana nekuda kwesewage iro. Saka chikumbiro chenyu kukanzuro ndechekuti chii? Ndechekuti ngavatigadzirirewo kuti tikwanise kuraramawo zvakanaka. Izvezvi kwakupisa, korera inotibata apa tikutya korona. Korera inotibata zvikare. Vana havatambire here mumasewage zvaari kumadzika? Zvigaba izvi izvozvi huni dzedu dzatokanganisika dzekubikisa apa dzazara sewage. Vana hatisi kukwanisa kuvakontrora izvozvi, pane mumwe atombotsvedzera imomo musewage. Vamwewo vari munomo vakaenda kunoripota vachona vanenge vaudzwa kunzi tichaita sei pavanobva kunoripota kana makambonzwawo? Vanongoti tichauya vosiya nhamba vonzi tichauya ndepanhamba chii. Esite takangotarisira kuti tichiti vanhu vachauya. Kana naizvozvo takangomirira kuti pamwe vachauya asi kunogona kudoka vasina kuuya. Rane makore akawanda asi kuti pawakauya wachichera matrenje wauda kuchinja mapaipi wachibvisa mujurahoro mumapaipi achifamba nepapa parodhi apo, wakaita nguva wachigadzira mapaipi awakaisa anga ari madiki zvokuti haasi mapaipi anganzi angafambise tsvina kana zvimwe zvinhu zvakaenda. Hatingati tsvina inofamba, ndosaka madhireni ari kunyanya kuita sei kuzozara sewage. Wakaisa mapaipi madiki, mapaipi asingafambise mvura, wakati wachinja zvapera kubva nhasi apa pasina kana sewage amuchaona ichabuda. Pasina kana 3 weeks yepamusoro apa yakabva yadhuzhuka, yakadhuzhuka futi next time last week iyo bva yatanga apa yai zvikura kuti vakajokonya kumusoro uku zviri kuzodzika futi kana kuzasi kunoku. Hameno chiri kukonzeresa chii ipapa pakati apa hatisi kugara zvakanaka nenyaya yesewage. Kana kubika kana kuti udyirewo panze panofura mhepo hauchandombokwanisa nenyaya yesewage. Dambudziko ranengo rakadii rekuti sewage inogara ichingodhuguka ichigadzirwa ichidhuguka ichigadzirwa sekuziva kwenyuwo imwe? Isusu lockdown ichitanga sewage yanga yatolainiwa mapaipi, wachipedza kulaina mapaipi wabvata izvi zvatoita sei zvatopera, takati zvapera. Kazhinji yainyanya kudhujuka muzhizha, tichingotiwo pamwe izhizha zvichaita sei zvichapera. Manje apa hapasina kana mvura iri kunaya, ingori sewage chete. Saka ipapa pakana yadai so munonoripota here uye zvinozotora nguva kuti igadzirwe? Inonoripotwa but last yepamusoro apa pamusoro pachimeni chiri pamusoro apa yakaripotwa nevanhu 2 kuti izojokonywa ndine zuro ava vaenda kunoripota. Saka kana takaripota inogona kunonoka kuya kunoita sei kunogadzirwa. Kana vapedza kugadzira iva vane mishonga here yavanosiya vamwa? Hatisatambozviona kana mushonga wacho wambomwaiwa pano. Hapana kana mushonga watati taona. Sewage iri kanzeo tangobvira kugara kunoku kanzeo yakati chagadzirisa haina mbobvira yagadzirisa, vakambotora kuisa migero yekuti sewage itowana pekuyerera napo noti kuti vagadzire dambudziko. Vakangokwanisa kuvhura migero yekuti sewage ibude ichienda kwainoenda zvayo. Saka kubva patakangotanga kugara kunoku kusvika pari zvino hapana chati chagadzirika nezvesewage. Yanguva yakadii muri tichigara munharaunda ine? Takatanga kugara kunoku 2011 tichitanga kugara kunoku. Early 2011 muna January 2011 tichitanga kugara kunoku. Problem iyo haisina mbobvira yapera. Iyo vanoti chinoita kuti isapere chii? Council inotaura kuti mapaipi yavo madiki ekumusoro ndozvavanotaura
vanombouya kana yadai so vombogadzira vomboita kunge vagadzira pati dambudziko havasi kugadzira pane dambudziko vanongosvika vongoita zvokubhaizai voenda havachagadzire pane dambudziko tizive kuti dambudziko rapera resuo. Ko mabhini chiri kukonzera kuti mabhini asati akurwe chii? Chinokonzera kuti mabhini asati akurwa hatizive, but mota dzemabhini hadziuye. Saka muri kuita sei nemarara marara mazhinji makatarisa kuzasi uku ndokunonge uchingonokandwa mabhini, pamberi apo makatarisa pane marara anenge achingonounganidzwa nevanhu vanenge vabva naye mudzimba vonotsvaga vongonounganidza pavanoona pamba pemunhu pamberi pedzimba dzevanhu ndo pavanongoonedza marara. Zvese zvokuti covid-19 inoda utsanana hasi kushanda kunoko, bhozi utsanana wacho hapana kana siweji richiyerera nepamberi pemba, kana kupfeka maski hakubatsire kana zvakadaro, bhozi siweji inenge riri pamba chaipo chaipo, mabhini ari pamba chaipo hazvishandi. Saka kanzvinde yange yatibatsira yagona kutigadzirira matambudziko aya apere. Votakurawo mabhini, havasi kutakura mabhini, marodzi ariko but havatakure mabhini. Rodhi yekunoku makatarisa apa pane matombo ari murodhi aya, takangouya ariko aya takagadzira mota kuti dzingokwanise kupinda, havagadzire zvese vanongosiya zvakadaro. Saka mari tinobhadhara, marenzi tinobhadhara everything kucancel, but havasi kuuya kuzogadzira zvinhu. Kuti pane dambudziko rekusatakurwa kwemabhini muno muchipadze, rakamirawo sei dambudziko nechekuno kwamuri kuno kuarea ipi ine? Area tiri nendeye kuma 1 room. Dambudziko riri kuno rakati kurei zvakanyanyisa. Tatova ne about 10 weeks. Vasati vauya vanoya Tuesday saka 10 weeks vasati vauya. Takatombotaurawo nakansela tichimuonesa kuti ndo zviri kuitika, vanhu vaya havasi kuita sei, havasi kuuya, saka tisakawana mhinduro kubva kuna kansela. Asi nhau yemarara inonyanya kuti afekta isu semaresidents, nenhau yokuti zvirwere ipapa pando panotangira ana typhoid ana cholera nhunzi dzinenge dzichingoya dzichingopinda mudzimba medu, saka izvozvo zvinotoafekta semaresidents. Ini ndiri mumwe akatrainwa yenhengireni yewashi yewater sanitation and hygiene. Taimbofamba tichibvisa marara, but takaona kuti council haisi kunyanya kutipawo support yemavolunteers vanga vane mahealth group anga tinawo muno tichibvisa marara iwayo, but support chaichai yokuti vanhu ivavo pakupera kwezuva vanowanei pakanga pasina, zvinova zvakazongopedzera zvangonetesawo vanhu. Imimi chikumbiro chenyu kukanselo chachi chekuti zviitwe sei nenyaya yemarara? Isusu chikumbiro chedu kukanselo ndechekuti kana iri kutsvaga mota dzeservice delivery dzakatange dzemarara kana fire, ngavatitsvagirewo mota dzinyowani, kwete kuti dzavo ivo ndo dzavanotenga nyowani, dzinotipa service isusu vanotenga zvidhara ndozvovouya nazvo, zvosvika 2 days chafa asi kubatsira imari inenge yaenda mahara, of which isusu semaresidents manje hatizokwanisa kunge tichibvisa mari kana zvinhu zvakamira semamirira zvikaita. Hatikwanisa kubvisa mari. Kumvura iri kubudawo here? Mvura mazuva anaya nenyaya yenhengirini yelockdown yecovid-19 mvura yakubudawo, asi pane mamwe mazuva atinokwanisa kutoita 3-4 days tisina kutomboziviswa kuti chakonzeresa kuti mvura isabude chii. Saka ichi apapa chazoita kuti pawande marara ndo panofanira kudhambirwa here apa kana kuti? Kunoko hatina dumping site yekuti vanoziva vachitora, tofanira kunge tichiburitsa mabhini tichiunganidza muno muTuesday yega yega, ivo voya vachitakura, vanenge vachifamba nemota yavo vachitakura. But problem iri kuitika ndeyekuti pari zvinhu izvi izvo zvasi kuitika. Ndinataura zvokuti tane 9 to 10 weeks vasiri kumboyontora marara, totomaka pakalenda kuti wiki rino havana kuuya, wiki rakati havana kuuya, nokuti takaona kuti vane chitsotsi chavanoita chokuti zvimwe zvinhu vanozotirambira. Saka kansela ndogara ndichikomuniketa navo ndichivaonesa kuti sofa tane mawiki akati vasina kuuya, nokuti hapana munhu anozoda kubvisa mari yeservice yasina kupiwa. Kansela ndiani? Kansela vekunoku ndi Comrade Masango. Saka zvorati zvichemo zvamuri kusvitsawo kwavarivo ivo kumberi uko havasi kudzoka nemhinduro yekunzi zviro zvakamira sei? Vanodzoka, but kubva tataura panhau iyi hatisati taonana kuti tikurukure. Munhu anoti akaenda anodzoka zveshuwa, togara pasi tokurukura kuti taura kuti ndakavaendera vari kuti zvakati, vari kuti zvakati. Hamunhu anodzoka, ndingati out of 12 councillors ndiye 1 wandoziva anodzoka.
tinotenda. Masaka vagari vemuno hakuna residence association here yamuri mukati mayo kunze kwesangano ramataura organization yamataura inofanira kunge ichiwana vanhu vanonovamirira kukanziro kuti uyai muzoona marara atinawo mukati menharaunda yatigere kuma one room kuno muno muchipadza. Residence association tine sofa ndoziva tine 3. Tine inonzi Bira Bindura Residence Association, ne인onzi Rabi Residence Association of Bindura, ne인onzi Bat Bindura Allied Residence Association. So iyoyo ndo inenge yakafomwa maimanje. Saka nenyaya lockdown yakabva zvinhu zvizhinji zvakabva zvamira because tinoda kutoenda kukanzuro kunotaura nawo tichizvintroduce kwavari. Takazvintroduce nematsamba kuresidence association iyoyo. Inini koko ndiri vice chairperson. Then DA takaendako zvakare vakati atinozoonana kana lockdown yaita se yapera. Kwa Minister of State takaendesa zvakare tsamba. Saka takangoisa matsamba kuma stakeholders akati one day tichida kuti tizviintroduce kwavari kuti titange kuonesana tichifamba tichienda mberi. Chaita kuti muzobuda neresidence association zvinoreva kuti pane matambudziko akati kuti anoita kuti muzobatana sevanhu vanogara munharaunda nemumakommunity enyu anaya. Ndezvipi zvimwe kunze kwemarara zvisiri kufambiswa zvakanaka? Zvinhu zvisiri kufambiswa zvakanaka zvakawandisa. Noda kuti isu nevanhu pamwoyo zvinotirwadza kuona vanhu vachimbumbunyidzwa makawanda. Tine makawandisa muri kuda kuti vanhu vabatsirwe. Suwa chaichai kuno kuma1 kwaizikana nembiri yesuweji, but vanhu vakabatana vega tamobilizana kunoku tikagadzirisa masuweji. Council ikazviendesa mbiri yekuti ndio yakagadzira, asi vanhu tagadzira nemari dzedu. Saka iyoyo i1 nyaya yacho yatoda kufight against kuti vanhu ngavadzidziswe kutaura chokwadi kuti pavanenge vasina kubata ivo ngavasiyane napo. 2 nyaya yekuti vakauya nebhajeti ravo tikagara pasi isusu tichitaura kuti no isusu paproposed budget yenyu isusu tiri kufunga izvi neizvi neizvi tisangane apa. Ivo vanoenda votiti vari kudzoka budget inobva rangoita seo through kuminister vasina kudzoka kwatiri kuti vatitaura kuti no zvatikawirirana zvezve isusu tazofunga izvi muri kuti kudii. Aiwa tiri kupanzwa maita basa apa sindiri kutaura nani? Ndinonzi Henry Kamuriwo. Aiwa tinotenda vakamuriwo. Thank you so much for your time. We want to find out the situation on the ground. The residents are complaining that you are not collecting refuse. Why is it so? Well, thank you very much, Mr. Sylvester Roslai Media. Complaina kubva kuma residents hachizi chinhu chitsva, asi nyaya iripo ndeyekuti marara tichatotarisira kuti anogona kuwanda nekuda kwezvikonzero. Chikonzero chimwe chete kunyanya, hatina foreign currency yekuti tiwane mabackup space emutika tichitokura marara. Hatina foreign currency yekuti titenge fuel inodriva marara kuti abve. So basically the issue at play here is foreign currency, and there is little political will, particularly from the central government. Takambonyora tsamba through our town clerk a month or 2 ago, but not to date as any response arrived to my office. Kana tisina foreign currency atishandisi, because magaraji muno makawanda zvikuru. They are almost 10 or above 10. Apara kana rimwe chete riri kutengesa mabhoti. You can go kwavari, you interview them, guys, how are you working with the local authority? Because Kanzuru inotedzera mutemo inouya ari mastatutes egovernment. Inde mastatutes egovernment hatikwanise kuapikisa. Naizvozvo government iri kutora nguva kuti ma-US dollars kuti dollarize economy. The economy must be dollarized now, not tomorrow, for the benefit of our residents. Izvezvi taura chokwadi matsvina iripo pachipadze kuwadhi kwangu ini kwandinotogara marara akazara. Tikaenda kuwadhi 8 akazara nerodhi yese. Tava ne3 months tisina kumbotakura. Chikonzero hakusi isu asi inyaya yeforeign currency, because hatina mafambisiro atichaita zvinhu. Muchatoona pava ne-outbreak yekorera kana typhoid. If the central government does not come on board and introduce the foreign currency as a payment method, our people are willing. Some are willing. If you kawana 10 kana 15 vanenge vari willing vakabhadhara waitokwanisa kutokura marara, but hatibvumidza kutambira ma-US dollars. It's illegal.
currents to us as a council. But unfortunately, the energy sector has been given, some other sectors have been given, supermarkets have been given. You mentioned pharmacies have been given the nod to go ahead charging foreign currency. We as local authorities, I'm sure across Zimbabwe, we don't have, haven't been given that nod to go ahead using a US dollar account or a Nostro account. We don't have any of such need. Thank you. Vari kutiwo kuti vakwanise kunatsotakura marara zvakanaka hunge mota dzavo dzichinwa diesel kana kuti fuel havasi kukwanisa kunwa diesel kana kuti fuel because magaraji ari munobhindura ari kunzi arikutengesa fuel neforeign currency asiwo vachitambira malocal currency RTGS kubva kwamuri ndo pane disparity iripo ipapo. Imunotiwo kudi mungazvitendera here kuti munzi maresidents association or community ibhadhare marates nema-US dollars? Ya tinogona kuzvitendera asi panhau yefuel right now vari kumhanyisana nevari kutengesa munzira izvezvi kutaura kwatiri kuita nemota idzodzo. Saka hatichaziva kuti right now pandanichitopinda mutauro ndasangana engineer achifamba nemota. Saka tikuziva kuti kana vachiti fuel iri kutengwa nema-US kodzi vari kushandisa rudzi ruwana kuti saka kuti isiso havana basa nesu vane basa nekumhanyisa kodzi mari dzake nedzavari kuwana munzira ko mari dzake dzemota dzari kumhanyisana nadzo dziri kufiwa chene rumbo kwakuri. Saka isinogona kutenderana navo kuti vabhadharise ma-US but isida kumbotanga taziva kuti iyo vachine iri kumboshanda for now fiwa iri kubva kupi. Kana iri ishoma vadii vatanga vasacrifice kuti vati vasacrifice kuti iyo yachine itanga yauya kumabhini vozotaura kuti hatina fiwa yambouya kana mwedzi umwe chete zvavo kana panzi pamasvondo once in a fortnight kuti kamwe chete pamasvondo maviri havatadza. We'll start by this common denominator, foreign currency. Vanoenda kunotora vanoenda kunogadzisa masewage. They are supposed to be there by 30 minutes according to our council policy. Patushuka in 30 minutes, tifana kuita zvishamunhu. Motikari dzedu dziripo panza, you can take them, they are all broken down. Of course, we're trying to buy new cars using some a few dollars which are in our Nostro account, but unfortunately, so the chief problem is forex. The moment you don't dollarize, everything is going to fall apart. Masewage, yes, anokwanisa kugadzirika, but chinokonzera masewage awande panguva ine inyaya yemvura. Our water is erratic. You know, Bindura has been of late having water takawanda. The cleanest water in the country for the past 2 years, and we're so proud about that. But now our water source, River Masowe, and the water abstraction point along the basin, Yakasaramataka, due to artisanal miners currently obtaining. We also the water treatment plant is full of sand. So we need to desilt, and I'm sure the process has just started going on. A number of consultations are coming for those who are supposed to be desilting the river. Kuti kana chiketa kutora mvura ichibva kumwe inosvika ichiona pekugara. Saka izvi zviri kukonzera kuti zvinolinka sei nemasewage. Mvura ikasabuda nhasi, masewage anowanda mangwana. Why? Because of the tendencies amongst our residents. Nokuti marara hasi kutakurwa vanorasa madrainage. Kana madrainage mvura yauya painepepe inenge yakablokwa. Kana yablokwa zvinoreva kuti havane masewage. That's exactly how it goes. So if you don't have water, we are bound to have lots of sewages. So if you don't have also fuel to curb this problem we have, we will also have sewages. So and those preparation at the moment, but however efforts are being done to make sure that mvura sezokurwiswa pera takutora imwe kumasembura. Unfortunately masembura by end of September inenge isakwane futi tikubatsirana. We are entering into a partnership with the BNC. BNC means
Bindura Nickel Corporation. Vanokumirirai asi imimiwo semaresidents takatarisana nenyaya yekutushuka kwemasuweji zviri kunziwo vagari vese vemumaraini imomo muchipadze nemubhindura havana utsanana ndo vanoita kuti masuweji aramba achibloka zvekuti aima hamuzi kuvabatsirawo sema-association kuti vanhu vadzidziswe nyaya yeutsanana kuitira kuti masuweji asazobloka. Yeah, that one ndinoona kuti ndinopikisana nawo kuti pokanai nawo zvishoma nekuti the same people vanga varipo 10 years ago ndio vanhu varimo. Kana vave vachiti zvoni hatisi kwanisa kuita utsanana ngavachiuya vochiuya nevanhu vavo vekanzuro kana vachitora matanho ekuti vatidzidzise utsanana wachena nekuti hakuna musha utsanana, hakuna musha kuti munhu anotoda kuti mumba make musaite utsanana totoedza nepatinogona but ndogona kuita nekutsanana ndogona kuti ndine utsanana asi sewage chiputika pamba pangu utsanana wacho unozobva kupi because chatongosara kwakutongotiza musha nekuti sewage iri kudarika nepamba pangu. Saka apa hatifunge kuti pane utsanana nekuti pandakambotaura hamwe nameya aitaura achiti zvoni iye mapaipi vavada kuchinjwa vakamboita se vakuda kutanga kugadzirisa but takazongoona zvakazongoramba zvakanyarara. We are also going into partnership with Rebecca. And these giant companies listed on the international stock exchanges, they are. And we've asked them to come on board and say, guys, komba churu, komba churu chakawanda, kumerimwe ari tswanyinda. Saka now nupatso kutaura so that tikwanisa kuti mvura irambe iripo, masewage anga asipo. The more the water, less the sewage. In brief. At Sly Media Productions, we offer live streaming services to companies willing to reach a worldwide audience. We have the capacity to live stream debates from various locations for a wide range of clients. And our online audience, we welcome you back. We follow them and help build Zimbabwe brand on a positive note. On the second report on citizens' perceptions. And for us, our interest has always been around how do we leverage technology to communicate policy, to communicate public issues. When you think of reaching the ever-growing internet audience with your video adverts, think Sly Media TV Online. If you want to pre-package TV programs, documentaries, weddings and church services, think Sly Media Productions, building bridges. Your TV on the go, anytime, anywhere, worldwide.